Muri Zimbabwe makadi zvenyu tiri kusangana pano pa Sly Media TV ndonzimbie basa nasu uno tiri kumfakosi kwa Gogo MaGumbo avo vamuri kuona vari pachivhitivhiti. Aiwa Gogo MaGumbo vanetsa vane nyaya dzakawanda dzavabatsira vanhu kumatare avo kuno kumfakosi kwatiri nasu uno. Saka nasu uno tauya kuti tizonzwa vamwe vachitaura zvavakaitirwa naGogo MaGumbo. Munoziva Gogo MaGumbo panguva pfupi tevera pandu vakabatsira mudzimai akanga akandwa mashave ekuti adye nyama mbishi mushure mekunge abatwa navamwe madzimai vakanga vari mupostori vakanga vachibatsirawo vanhu zvekare, asi munhu wavakabata kuti anga achishereketera muzukuru wake vakazoita kuti apenge atange kudya nyama mbishi akatanga kurwadziwa zviya izvi, asi munhu akazoita go back to sender yakanetsa ndiva vaGogo MaGumbo tichikudzoka tichitaura navo. Asi zvinezvi pari zvinezvi regai titange kutaura nevazukuru vari muno vakabatsirwa naGogo MaGumbo. Makadii zvenyu asikana? Tinofara makadii? Aiwa tinofara kusangana pano pa Sly Media TV. Sly Media makaiziva kudhara here? Sly Media takaiziva tiri kuSouth Africa pa YouTube. Yeah. All right. Aiwa tinotenda munonyanya izero kuita se ndedzine nyaya dzamakamboona achimbotaura nyaya dzatakanyanya kuona pa Sly Media inyaya dzine rubatsiro through pakuti Sly Media inotitsvagirawo vanhu vanobatsira vechokwadi kwete venhema. Aiwa tinotenda. Pane imwe nyaya here yamungarangarira kana ndimi yamakaona munhu achibatsirwa? Ndakaona Gogo achidzimura moto kudomboshava. Right. Ndikaona vachibatsira umwe baba wanga vane hari musango. Ndo baba vacho vekudyisa mukadzi nyama mbishi va. Ndikaona vachiuyisa imwe baba wanga vane nyoka yawo yainetsa futizve. Handiti. Saka matanga kubhilivha kuti Gogo ava vanobata vanonhonga tsono. Handiti. Aiwa tinotenda. Saka muchinge mavaona imimi pane zvakaita kuti muvafarire. Regai titange nevari kuruboshwe kwaGogo imimi. Munoitwa tetani? Ndinoitwa Lucia Balaka. Lucia Balaka. Kwemitete munoitwa ni? Nonzi Patience Uragu. Handiti. Ngatitange nemitete Lucia. Chii chakaita kuti mubva mati ndoda kuendawo kunovaona? Manga muine matambudziko muupenyu hwenyu kana kuti makangoti aiwa inozama munhu anogona kungofarira celebrity kundoda kungonoona japraiser ndongomufarira? Makangovafarira here mukada kungonovaona kuti pane zvamaita? Aiwa ndina kungofarira Gogo MaGumbo asi kuti ndanga ndiine dambudziko. Ndanga ndiri munhu anga achinetswa nemhepo yechikwambo mukati meusiku ndichigona kumukawo ndakatota murume wandaiona achindirara usiku. Saka iproblem yandikonzera kuti ndisaroorwa ndichito ndichifamba mukati menzira hapana aindimisawo semukadzi. Ndaiti ndikadara nemunhu zvinongobva zvangoparara. Saka ndo chakaita kuti ndiuye kuna Gogo MaGumbo ndizobatsirwa. Saka pandakabatsirwa naGogo MaGumbo pandakauya pano Gogo MaGumbo vakandigeza pa 2 days ndasingachaoni murume uya. Ndaimuka ndiri munhu ainzwa izvi zvangu zvese zvichirema izvi ndichita kunge munhu airohwa kumapfudzuko, asi ndakagezwa ndikaendwa neni kumvura. Ndaenda kumvura ikoko ndasingatozii kuti pane mudzimu ugere pandiri, asi mudzimu wakasvika ukanotsanangura. Pakabudawo shai renji uzuru kabuda rikatsanangura riri queen wemumvura. Zvinhu izvozvo ndaingozvinzwawo asi zvakabuda zvikatambanuka zvikatotaurawo zvazviri kuda. Zvazodaro ndabatsirwa naGogo MaGumbo. Ndakati rimwe zuva regai ndite on phone yangu because iri roaming because I'm staying in South Africa. Saka pandikaisa phone yangu ndichiita open ndakabva ndakutofonerwa nababa vemwe vana vangu vakatondisiya 10 years ago. Ndakaona missed call yavo ndikati ari kuda chii munhu uyu. Ndobva ndadii ndafona munhu yaku nditsvaka South Africa. Ari aikutsvakira kuti ainditsvaga kuti hanzi uri kupi? Aiwa akatotaura nyaya dzakanaka zvisingaiti achiti tidzokerane. Tichadzoka panyaya yekudzokerana. Zvanga zvane nguva yakadii zvekuti imimi muve munoona muchiitwa bonde nechamakuziva izvi kuti chachiri chikwambo dzanga dzisingori hope dzemunhukadzi ari kungoitawo bonde nemunhu asi chaitori chikwambo chaikushandisai?
chaitori chikwambo zvinhu zvatova I think is 13 years zvinokwanisa 13 years 13 years 13 years yeah mungati zvakatanga muchiri mumba muine murume here kana kuti zvakatanga musati mane murume chiitiko chakatanga rini muupenyu hwenyu chiitiko ichi pachakatanga paimba yandakatanga kupinda yokuti ndo imba yangu yokutanga ndo pandakatanga kuona murume uyu achiuya ndichitanga kusemewa nemurume murume aiuyo anga ane chiso chamaiziva here ndandisingamuzivi munhu anga akatotanga ane rasta aiuya achindichichidzira kana dzimwe nguva ouya akapfeka kana sutu achitazoti anondida tobva tadodii tatanga kudanana kuhope ikoko kusvika pakutoita bonde naye murume asati atanga kusemai imimiwo havi yekuve nebonde nemurume wenyu yaivepo here inini havi ndaiva naye asi murume aingondisema panguva yaakatanga makuona kuti akukusemai ane zvaaitaurawo iye here pachezvake kwamuri zviripo zviripo zvakawanda zvaitotaura kwandiri aitaura zvimwe zvokuti kuti kana mukazvifunga zvinotokurwadza imi zvinondirwadza ndikazvifunga zvinondirwadza zvishuwa nokuti munhu aisvika pakuti chero ndikada kuti murume wangu aisvika pakundishungurudza ndosvika pakuzvibvunza ogona kurara akatotarisa kana divi nokuti unongoriwo mwana mudiki kuti unenge uchidawo murume uchidawo lavhu asi lavhu yachona ndasingaioni kana kutorara akapfeka ovhorosi yaitori hondo chaiyo kuti musasvike kunyika yamakafambira yaitori hondo saka chii chakazoitika kuti tisvike pakuti imba yenyu yakazoparara chakaitika kuti imba yangu izoparara murume akangobva tina achandondidi ende tatisingacharara tese for 3 months taakungogarisana sabhuti nasisi ndobva abuda ndobva atoenda hapana akaramba mwakangondisiya panguva iyoyo manga maane mhuri here ndine vana 2 zvakaoma sei kuti uve a single mom ari kurera vana baba vavo vasipo zvakaoma zvinorwadza matambudziko amaisangana nawo pakurera vana ndekuti aichengeta vana here asipo kana kuti akabva afuratira mwoyo kuvana nekumukadzi zvese akabva afuratira mwoyo kusvika ndizopindawo mukati memabhawawo ndichitsvaga varume kuti vandibatsirewo kuchengeta vana vangu ndokuoma kwakaita zvakaoma makazoziva mapinda mumatare kuti pane chikwambo chakanga chikushandisa here makaziviswa here mudare kuti chikwambo ichi chaibva kupi chaine chedzinza redu kana muchiti ndechedzinza muri kureva kuti pane munhu anacho mukati medzinza ari kuchishandisa kuita mari bhizimusi kutotishandisa isusu kutoita mabhizinesi anotori nemabhizinesi anotori nemaupstairs anotori nemashops right pakaoma pakaoma muchitoadhimaya kuti aiwa hama yedu inoshanda zvinoshanda vedu vakakomborerwa tosangane nesu kuti aonane nesu chikonzero chiri chekuti makambomunanga huro here kana kuti iye akagara angozvisudurudza akagara tozvisudurudza kuti asasangana nesu pangoda chikwambo chake chisingadi kuti chionane nesu zvinhu zvake zvinobroken imi musati masvika kwaGogo MaGumbo makambofamba here mukaenda kune vamwe muchitsvaga kuti sei imba ndisiri kuvaka chinhu chinonzi imba muupenyu hwangu ndakafamba ndakaenda kuMozambique ndikaenda kuMalawi muchifambira nyaya zvingotagwa zvimwe chete zvandikabata mudare raGogo MaGumbo ipapa makaenda Mozambique nekuMalawi dambudziko rakapera here harina kupera asi vakasvika vachitonondiwedzera muri kureveka muchidaro zvakanoitika nditange neMozambique ndakaenda kuMozambique unonzi kwaMachasi ndakasvikawo pane munhuwo anga iri n'anga iyo inotorombesa nokusaziva saka pavakandipa mishonga iya ndonga mishonga inoenderanawo nezvikwambo sezvo yanga iri n'anga inorombesa vakabva vatondiwedzera pandakatodzoka kana mari chaina asingachabati kana South Africa ndangova muranda makaitwa top up ndatova muranda top up imwe yaitini takuseka nhamo yedu kunge rugare nochita makayambuka pazvira ndobva matanga kunetseka mari isatombobatika zvinhu zvisisaite kana kutoshaiwa kana chikafu chaicho chokudya saka makaziva sei kuti ndaitwa top up chakaitika kuti ndiite top up ndakabva tadi makaitwa top up chakaitwa tumitwe kuti ndaitwa top up zvadii change yakanga iripo ndeipi
change panga pasina asi kuti panewo tikuenda kuchange matambudziko kuti angawedzera yese angawedzera okay ndobva mazobva ipapo tabva ipapo ndopandakabva kuti ndikaenda kuMalawi kunonzi kumulanji kumulanji kune biggest mountain kuya ndasvika ikoko ndaingosangana nen'anga dzacho naidzidzo dzinotorapa vanhu vari kugana kupi asi zvakafanana ndikatodzoka ndisina kana mari yebhasi kusvika kuSouth Africa ndichitambura ndichikumbira mukati menzira isu chatinoziva kuti kana ukabatsirwa unofunga kuti zvinhu zvikurerukire ndadzoka ikoko ndopandakazosangana nemumwe mukomana akati tsvagaiwo vanobatsira paYouTube ndopatakasangana naGogo MaGumbo takatosangana nen'anga dzakawanda asi moyo wedu ukati tiri kuda Gogo MaGumbo tiri pavhidho ratikaona mukadzi achidya nyama tikati isu takuenda kwaGogo MaGumbo ndopatakafonera Gogo MaGumbo akati aiuya yenyu mazukuru ndokuuya kwatakaita tete Lucia ndichadzoka zvakare kwamuri rikati ndiende kuna sister Patience. Sister makasunungurwa here kana kuti muchiri kuda kusunungurwa? Ndakasunungurwa. Makasunungurwa? Chai. Chokwadi? Chai. Apa patakagara panapa mune ukama here? Saka tete Lucia ndiani wenyu? Ndimama. Ndimama? Ndikutotaura namai yako nyaya dzese dzawaka. Aiwa wamunhu mukuru handiti tikataura nyaya dzebonde dzaiwa tingazonyanyonyara hedu nekuti matambudziko ari kusangana nevanhu kunyara hunge uine usina chauinacho chiri kukunetsa titaurirewo upenyu hwako hwakamira sei kana kuti uri ngozembera panhamo yaisangana naamai here kana kuti une yako? Initori nayo nhamo yangu yangachitondinetsa yandakauya kuzosiyawo pano paGogo MaGumbo ndiende ndakachena. Ndiri munhu wekuti ndaisangana nedambudziko rokuti ndakarara kubva ndichitori mwana mudiki zvokuti ndandava kumasekondary form 1 form 2 ndaisangana ndichirarawo nemurume wandisingazivi asi fesi ndaitoiziva kuti fesi ndiye munhu wepanext door but kuti ndizotaura vanhu vakuru vaingoti pamwe aiwa dzingori kungoriwo kungorota chando ndabva ndazorogwawo ndarogwa zvaingouya but ndarogwa ndaitosangana futi zvine munhu wandaitoziva pakufamily kwandandakarogwa ikoko ndomboudzawo murume wangu konzi unovenga hama dzangu ndikasvika pakuzvara mwana mukomana ndazvara mwana uya zvaingonetsa kuchingova kugwa everyday pasina chakanaka kusvika mwana ava ne9 months ndaingoti ndikangoda so ndiri kwamai 2 days ndiri kumba uko chingova nayo kuti yemafaitinetsana nemurume ndichimbofamba ndichienda kumasowe ikoko ndaita zvokutobira because vanga vasiri vanhu vaizvifarira zvekupi zvokuenda kuti munhu abatsirwe ndichinosvikawo ndichingobata kuti musha makaroorwa makabatwa 1 2 3 kuti ndizozvitaura zvasingazoiti nekuti ndakandambodzwa kuti kuvenga uri kuvenga hama dzangu ndikasvika pakuzoenda kumba mwana aine 9 months ninhauye idzodzo dzokuti ndaisangana nemunhu wandisingazivi kutiwo kana murume aigona kuti asipo ndipo patete tichiita communication iri right pangouya mumba zvatochinja pasina rudo pangova kwake zvinhu. Wataura nyaya yekuti waiona uchiitwa bonde nemunhu waunoziva pamanenge ariwo munhu kana kuti panext door semunhukadzi unoziva sei kuti ndaitwa bonde? Chii zviratidzo zvawaiona iwewe pauri zvinoratidza kuti waitwa bonde nemunhu iye chii? Sometimes ndaitoti ndakarara izvi zvokuti zvandautaura ndezvekuti ndanga ndava kumurume izvi ndakarara nditi aigona kutondimutsa kuti uri kuitei like munhu ari kuchema so uri kuchema uchidaidza munhu zita remunhu ndotovhunduka zvinhu zvaitozondibata kuti kochi otosvika pakuzototukwa kuti heye memushirira nezvikwambo zvenyu zvamakabva nazvo kumusha kwenyu zvinhu zvaizosvika pakundibata kuti chikwambo yacho chandakabva nacho kumusha kwedu handambogara ndatsvaga chikwambo chekuti ndikuda chikwambo zvinhu zvaizosvika pakundibata because aitondimutsa kuti uri kurara nemunhu munochowa ndisiri kuona kupi but aitozondimutsa daiso achitoona kuti nini mudzimai wangu ari kuratidza kuti ari kuita bonde nemumwe zita raidaidzwa uri kuhope iye airiziva we? Sometimes ndaigona kudana vanhu vekumba kwedu anenge asingavazivi vanhu pamwe ndoidana vanhu vekumba kwake achitovaziva. Besides kuti ataura kuti no zvikwambo zviri pauri haana kumbotaurawo here kuti kana kuti uri pfambi yemunhu uri kudaidza vanhu vaunoita bonde navo ndisipo? Izvozvo haana mbozvitaura izvozvo asi aingondiudza kuti
unovata nezvikwambo zvokumba kwenyu. Zvakaitika kwenguva yakadii? Ndaroorwa reka ndichiri. Waroorwa? Kubva ndichingoroorwa kusvika ndatozobuda mwana ane 9 months kusvika. Mama gara mese for how long? Ndofunga gore. Okay. Gore rekuzvitakura negore rekunge murume nemukadzi. Akanga abvisawo here pfuma? Angobvisawo shoma yetsvakirai kuno kuti ndine mwana wenyu. Aiwa, ndizvozvo ndo zvine zvichiendera unoone nguva yacho. Asi waimudako murume wako? Panguva yacho ndaimuda. Iye zvine zvauchamuda? Izvezvo handichadi. Haisi mhosva yake pane zvinhu zvakanga zviri pauriwo zvaita kuti iye pamwe agone kukusema? Handichadi nekuti handatobvako kana zvinhu zvakasara zvikazotoitika iko kukazvitoenderani. Alright, aiwa, munhu nemunhu anofanira kuita sarudzo yake muupenyu. Saka ndobva wazouya kuna Gogo MaGumbo. Makauya panguva imwe chete naamai here kana kuti wakauya pako ega? Right, rako dare raiti chiiwe? Iniwo dare ranguwo ranga riro izvozvo ndakabatwa kuti ndine mhepo dzezvikwambo zvekumusha kwedu. Kwenyu wemi kwababa venyu? Kwababa vangu. Ndokwazvakabudawo ikoko zvisingadi kuti ndirogwe. Nokutoti inini tori nedzimba idzi 3 dzandakamisa dzose hapana kana kwayo yekuemera. Ndichitonziwo ndaitifangwa ndite dzimba 5. Imhiko yakanga yakatoiswawo paropa rangu iyoyo. Iyezve zvangova pane yechitatu? Yechitatu yacho nikangoitawo zvokungodaiso zvikatorongoperera zvakadaro. Une makore mangani? Ndine 26 years. Saka waifanira kuzoita yechi5 mugore rechingani? Pamwe ndaitozosara svika 30 years ndatova nedzimba 5 dzachona. Zvinhu zvakaoma izvozvo asi kwandiri ini zvava right. Sei urura? Ndikutozviziva kuti zvava right because ndaigona kuti ndiri munhu so kuti ndakagara nevamwe kudaika ndaitova nechinhu chinondiudzira munzeve mangu kuti zvinhu zvokuti zvisina kana kutombonaka because ndiri munhu kutoti ndaigona kungotorwa kungotsamura munhu asati achanditadzira kana kungoura munhu utsinye kuti denda rova nedombo zvaenda zvakadaro but izvezvaiwa ndikunzwa kuti handari munhu ari bho kana nyama yangu wati iri free. Aiwa, ndinonzwa vanhu vachizvitaura izvo ndakaremerwa pamapfudzi angu asi izvo zvindarerukirwa. Chishuviro chako tichienda kumberi ndechekuti shuviro changu izvezvo ndechekuti izvezvo ndakagezeswa ndakachena zito rangu rakuda kuti ndichitarisawo murume akanaka anogarawo neni asina shungurudzi asingadi because izvezvo chiro zvikwambo handisisini. Mhepo dzezvikwambo zvakapera ende ndotozvibhelievha kuti handisisini. Toda kuti apa padzimba dzakamboitika idzi pane vana vangani? Ndine 2. Une 2? Alright, aiwa, tinotenda kuti pane mapudza aripo vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Uyo titakaona vamwe varume vachitora vakadzi vane vana 5 vachigara navo upenyu uchitenda sei? Uchitenda kumberi. Saka chikwambo chakanga chinzi ndechekumhuri kwenyu chakanga chisingade kuti uite imba, muridzi wacho anochishandisa kuita sei besides kuti muve vakadzi nini? Ndezvekuti anorima here? Ane business here? Anoita ndezvei? Ndezveutsinye chete here kana? Vanotori nemabhizinesi zvokusanganisira nekutsinye futi. Nekuti inini zvinhu zvinozondibata futi zvekuti wai vachinisundira zvikwambo zvavo nekuti indakakurira musha kwana mai vangu. Havatombozikana kuti pamba rangu kana napukeni ranowanikwa sei. Saka ndozobva ndazoti vane mabhizinesi yes handirambi but neutsinye mukati wanako. Wai vasina kuisa vana vanogara navo mumusha vakachengeta kuti aiwa ifuma yedu yakachengetewa ikaperera apo vonosundira mhepo dzavo kwandiri utsinye futi hoho. Utsinye. Imimi chikumbiro chenyu tanzwa shuviro yako paupenyu hwako ndisandaenda kuna mama Peshi. Chikumbiro chako kuna Gogo MaGumbo ndechekuti chii? Ini chikumbiro changu kuna Gogo kune vanhu vaikutadzira. Ndiite rephrase mubvunzo wangu. Chikumbiro chako kuna Gogo MaGumbo ndechekuti chii kune vanhu vaikutadzira vachikushandisira chikwambo paupenyu hwako? Ini chikumbiro changu kuna Gogo MaGumbo ndechekuti pandiri kutozodzoka kakuti chikwambo ichi nekuti hauzozivi ukagara nditi vanobva kutumira futi chikwambo ichocho. Ndaichitongozokumbira kuna Gogo MaGumbo kuti pamazuva anoteverayo ini ndichazongovasumudzawo Gogo MaGumbo ndovaenda nawo kumusha kwandakazvakwa.
bonoona kuti kana vachigona kubviswa chikwambo ichi mumusha chichirasiwa kachiitwa zvachoitwa toda kuti itewo life yakanaka kuto kuti nesaizi yangu vamwe vane dzimba dzakanaka ende ichingombeya kuti mwana akada kuti adle shuga ndototi naye baba nhingi hatitiwa zvakadai ndite ndindowane shuga uzi upenyu hwakanaka ihwo. Okay. Aiwa tinotenda tichanzwawo kuti vanoti kudii uye zvinokwanisika here. Tikatidzokere kuna munhu. Amai ndanzwa chishuviro chemwana ndine urombo kuti zvinenge zvakabva zvati nhamo dzaamai dzakada kutoredzera nedzakachisanganawo nemwana. Imimi chishuviro chenyu takanangana neupenyu hwenyu tichienda kumberi ndezvekuti chii? Ini chishuviro changu ndikutoshuvira zvakanaka kutanga nhasi. Ndikutoshuvira zvakanaka asi ndikutoona chiedza chacho nokuti ndakatoroteswa. Alright. Ndakatoroteswa chiedza chiripo. Naika. Tinotenda. Imba muchiri kuida? Ya baba vana tu handichaida. Makutarisawo imba? Ndakutotarisira murungu chai. Chamba ineni because ndiri kuBritain. Ndakuda murungu. Ndine mafriends angu ari kuUK. Ndovatotoda veUK neranga. Ini magara mutori murungu nakudhaya. Makapfuura panonzi tonzi yellow bone muvheti. Veti wei hama dzangu paSlyMedia tine murungu wedu. Wanasangana naye kwaGogo MaGumbo. Alright. Pane munhu akanga achikuitirai zveutsinye achikushandisirai chikwambo kuti musavakewo imba achikushandisai kumabusiness. Imimi chishuviro chenyu ndechechii uye chiri chamuri kukumbira kuna Gogo MaGumbo? Ini chishuviro changu ndechokuti Gogo tichazovasumudza. Handisi kuda kuti munhu aparadzwe. Ndoda kuti angotorerwa zvinhu zvaishandisa. Pachada kuzozvibatawo zvigozomupandukira. Ndoda kuti ararama achiona life yangu yaaishandisa. Aionewo ndakuirarama inini. Ndo chishuviro changu. Ndoda kuti atowedzerwa makore ekurarama achionawo ndiri chidya tafura yakanaka. Sezvaari kuitawo zuva ranhasi. Aiwa mashoko enyu kuna Gogo MaGumbo ekutenda kusunungurwa dambudziko ramakaita ramakaenda kuMozambique rikasapera, mukaenda kuMalawi rikasapera, mukafamba kumapostori akasiyana nedzimwe n'anga zvikasapera, asi ndobva zvazvoperera pana Gogo MaGumbo. Inanguka shuwa kudekwa kuchinzi Mwari anoona zviri mumwoyo mangu ka. Gogo MaGumbo wakatibatsira. Gogo MaGumbo ndinovatenda nemwoyo unoda. Ndinovatenda zvisingaiti tasingambofungiri kuti tingabatsirwa nenzira yakadaro. Naika. Tasingafungiri kuti tingabatsirwa nenzira yakadaro nemabatira vakatiita. Havasi munhu ane utsinye, munhu ane tsitsi, munhu asingadi ruzha vadi ruzha. Ukavatedzera zvavanoda zvinhu zvako zvinobuda zvakanaka. Naika. Aiwa tinotenda. Reka tiende ndisandaenda kuna Gogo MaGumbo. Reka ndiende kuna Pesha. Tiri kuda kunzwa kuti kune vamwe vanasikana vezera rako vari kunze uko vanosangana nezvawakanga uchisangana nazvo kuti vanoita bonde nemumwe munhu wavasingaziva wavasina mbopinda murudo naye. Unoti kudii kuvanhu vakadaro takanangana nerubatsiro runopiwa naGogo MaGumbo? Ine hangu ndokurudzira vamwe vesaizi yangu kuti ukaona uchisangana nedambudziko randanichisangana naro irika rifambire, especially kana usati wako wapinda mumba, rifambire zvidhoma izvo zvigare zvabvisiwa ugone kunogara umba mako zvakanaka. Hazvinakidzi kuti saizi yangu indowanikwa nchinzi ndanga ndine dzimba 3. Zvinhu zvakaoma. Ndinongokurudzira vesaizi yangu kuti ngatifambei tichibatsirwawo. Aiwa tinotenda. Amai pane zvamuda kuwedzera? Handiti. Tinotenda zvikuru kwazvo. Regai tiende kuna Gogo tinzwe kuti zvakamira sei. Muri yeZimbabwe regai ndiyo hurukuro yandaita naamai nemwanasikana wavo vakabatsirwa vakasunungurwa. Mazuva munoti deliverance ndobva vaitwa deliverance process yavo yekuti vabviswe pakushandiswa kwavaitwa nemweya yezvikwambo yakanga ichivakanganisa chirarama chavo mukati meupenyu hwavo chakanangana nekuvakwa kwechinhu chinonzi imba. Regai tiende kuna Gogo iye zvinezvi. Gogo, naurwa ndainzwa kubva kune vazukuru vakanga vachinetswa muupenyu hwavo nezvikwambo Amai neMwana. Pane zvavanga vachitaura, tingati pane zvavasiya here zvakasanganikwa nazvo mudare renyimi tiri kuno kumufakosi zvatingati vakapandirwa nemuchembere vachizosvika pakusunungurwa nekugezeswa? Ndizvo zvavataura ndizvozvo. Naika.
pamunosangana nevanhu vanenge vaine matambudziko akadai, imimi semunhukadziwo munonzwawo sei kuti kune vakadzi varikutadza kuvaka dzimba nezvikwambo, kune varume vari kuita makwikwi kana kuti barika nezvikwambo, vachizopedzisira ivo varume vakaita sesu vakundwa nezvikwambo izvozvo, zvichosara ndo chakunakirwa nokutapirirwa nemukadzi. Isusu takatofuratirana takapfeka overalls, uri mweya yetsvina inenge yakatipfeka kana kuti inenge ichiita jealous nekuti ichiti mukadzi ndewangu. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvekuti iwe unokochiona vamwe vane dzimba dzavo vana vadoko kana vemazera ako, iwe usina musha uchitenderera nenyika, zvinhu zvinorwadza. Asi kana pava nesununguro tinenge toti aiwa tinotenda iwe musika vanhu nemudzime yedu. Kune vamwe vanhu vari kunzoko vari kusangana nematambudziko akafanana naiwaya, tinoziva kuti akawanda. Sei ndiri kudaro? Nekuti masingle mothers ari muZimbabwe akawanda. Masingle mothers ndo vane misika yekutengesa matomatisi nemaapples kuti varere vana nekuda kwokusiwa kwavakaitwa nevarume vakavapa vana. Vanhu ivava vakawanda, zvinoratidza kuti matambudziko iwayaya akawanda. Asi kune vanhu vari kungozvipa mashoko pamwe enyaradzo ekungoti akanga asiri wangu. Vamwe vongopedzera pangoti varume mapenzi. Asi varume vari kunzi mapenzi wavo ndo varume vari kuitwa barika pamwe chete nezvikwambo pamukadzi umwe chete. Munoti chini? Ndinenge tichikurudzira kuti kunyange vamwe vasingafariri zvechivanhu, zvakakosha kuti uende kana kumakereke kana kumasowe unobvunzira kana kuzvinamatira wega, kana ari makope dziri mhepo dzisingade chakanaka dzinotokusairira kuti usazvibe zvekunobatsirwa. Chitoti Mwari ndibatsirei ndivewo munhu anosuduridzirwa hondo dzisingade chakanaka, dzisingade kuti ndimise musha. Mwanasikana asati aziva murume ari kutanga kuitwa bonde nechikwambo kubvira pamazera iwayo, mungadzidzise kuti kudii takanangana nezvinhu zvinoonekwa kumwanasikana akazvirarira ari kumba kwake, zvinozoratidza kuti ari kushandiswa nezvikwambo. Nekuti anongofunga kuti kune chirungu, kune yaanoti puberty stage yongoti ndasvikawo pazera rongoti ndofana kurotererawo, kana kuvakomana zviriko zvonofana kurotererawo kuita anonzi mawet dreams aya ekunzi nhasi ndarota ndichiita bonde nemwe musikana wandiri kufarira wandiri kuita. Asi tisingatoziva kuti maspiritual wives nemaspiritual husband atopa basa muupenyu hwemunhu. Aiwa, ipapo tinenge taakuti mwana ava kukwanisa kutaurira vakuru, vabereki, kunyange vana vatete kana mbuya, oratidzwa gwara kwekuenda, nekuti iyo yatova mhepo yekuti zvakutonomukonesa kuti awanikwe. Asi kana mai vazhinji vanoti vakaudzwa zviri kuita hope dziri kusangana nemwana, vanotanga kuti tinyararira apa, uchaita hurewe, uchaita pfambi, unoziva kuti mwana mudiki akaita sewe. Iye obva anyarara, obva atoita se obva atozviputira, haachataure zvese zvaari kusangana nazvo. Upenyu hwake hwese haachadzokera futi kuna vabereki kana kuna mbuya kuna natete nekuda kwemashoko aanenge audzwa. Asi aenda aine dambudziko raari kuedza kuburitsa pachena kuvabereki kuti imi zvandiri kusangana nazvo upe ndakarara ndezvizvi. Ndo matambudziko atava kuwana mazuva ano ekuti mwana kunyange ane 17 kana 18 years vakukwanisa kuzvifambira vachiuya kumatare vega. Saka iwe mubereki ukanzwa mwana otaura achidawo rubatsiro, chitoona kuti wodini mwana wako pane kuzonzwa kuti mwana ane zvaakanobatiswa mukufamba usingazivi, uchinge waramba ndiwe pakutanga, zvinozokupai matambudziko akakura. Nekuti kana azodzoka kumurume anodzoka aine vana, achachengeta ndimi makaramba kuita se kunzwa dambudziko rake. Zvisinei, kune vanhu vakawanda vamuri kubatsira panapo, ndinogara nchisvika muri busy. Asi chandanchida kuziva ndechekuti kune vanhu vakawanda vasingade kubuda pachivhitivhiti vai vakasiyana nana tete vangu vandasangana navo vanenge vaine matambudziko avanouya kuzobatsirwa nawo kuno. Mamwe matambudziko amungati iri dambudziko ranga rakakura tisingataure mazita evanhu, evamwe vanhu makabatsira mazuva mashoma apfuura ndeapi?
idambudziko remwana aidonha nefari asi haana kutora nguva achidonha. Zvakabva zvaonekwa namuchembere ndokubva vamugadzira bva vamurapira. Ndo dambudziko rekuti kukura kwese kusvika 20 years asati ambodonha, asi kudonha kwake kwekuti kuseni masikati manheru achidonha ndokuenda kuchipatara ndokunoti epilepsy. Asi muchembere vakati aregai ndirapire, ndokubva arapirwa ndokubuda furo raakabuda ndokugadzirwa. Kubvawo musi iwoyo kusvika nhasi havasati vataura kuti adonha. Naika zvinoza kuti akawana sangana nezambuko rake hatisati hedu taona dambudziko iri radzoka. Handiti zvimwe zvinhu zvingauya kuzobatsirwa vanhu vari muno muZimbabwe nevari kunze kweZimbabwe pano paGogo MaGumbo ndezvekuti chii? Tinenge tichiti matambudziko hatingati ose unomakwanisa. Tinenge tichitaura kuti unotanga wapandirwa dare. Kana rabuda riri dare rekuti kuda pamwe imhepo yechikwambo, imhepo yekudonha iyi, imhepo yekuti kuda wakasungwa kana vari varume aiwa vanosunungurwa vawana simba ravo kwaGogo MaGumbo. Toti kudaro ivo vanenge vachisiyiwa vakasiyiwa kare nevarume zvichienderana kuti uri kuda here kuti adzoke, aiwa baba vanodzoka zvichienderana kuti uri kuda here izvozvo. Ndo mamwe matambudziko nemumusha mune zviri kunetsa, aiwa zvinosunungurwa. Ndezvipi zvatingati muchidimbu zvinonetsa vanhu mumisha? Zvikwambo zvinenge zvirimo neuchererwa hwakagadzikwa mumisha, aiwa muchembere vanenge vachiti ngazvisudurudzwe, ngazvibviswe. Pane nyaya yamakambobata ine uroyi mukati. Zvikwambo tazvinzwa, asi kune vamwe vanongomuka usiku havasishandise zvikwambo asi vanonoroya vachitsinga vanhu vachiita zvakasiyana siyana. Aiwa vakawanda vakawanda vakasunungurwa namuchembere vekuti umwe anobuda asingazivi, umwe otobuda achitoziva. Kune vanobuda vasingazive vai zvinova kuti ndo vanenge vachinzi vane uroyi hwekuyamwira pamukaka kana kuti hwekupuhwa nanatete nanaambuya. Vanhu ivava vakadaro, pane here wamuri kurangarira kuti uyu akanga ane shavi rakanga rakaoma riri shavi reuroyi asi akazopedzerwa panapa naGogo? Ndototi vakawanda madzimai, kunyanya madzimai. Kweyose uroyi uchifarira kugadzikwa pavakadzi? Ndo vanonetsa iva vakadzi. Vakadzi ndo vakaonekwa vari nyore. Ndinoona ndichitaura muchivanhu chedu, ndinoona kunge varume vari nani pakunzi vakareruka, havana hondo kana kudii, vanonyanya kurwisa tisu madzimai. Saka tisu tinonyanya kuda kutsvagwa nekubatwa kuti tiwirirwe nematambudziko akanyanya. Huro yekugadzikwa huro iyo. Ndaitofunga kuti ivo varoyi vatimboita business nawo Gogo mukavaona mozati business atoda kuita ndere tapedza edu huru kuretu takutaura takuseka zvedu panapa. Tiri kufunga kuti tikaita meeting nevaroyi vese tobva tati handi vanofamba nerusero tobva tati toda kuti mupote muchitakura vanhu muchienda kuMalawi nekuMozambique nekuUK isusu tobva tachaja vanhu takutoti inonzi varoyi express airline. Tochaja vanhu ende vanhu vanofanira kumhanyira kwatiri neassociation ye nekuti muroyi anokwanisa kukutakura unokusiya padoor, haakusiye kuairport, kuOliver Tambo airport kana kuHeathrow airport, anobva akusvitsa padoor. Hamungoti kaite mari here nevaroyi? Toita sei navo hazvibude? Aiwa regai tikotozama. Aiwa vateereri, kuseka zvedu katiri paGogo MaGumbo hatigoni kuita ukama nevaroyi. Handiti Gogo? Hazvigoni nekuti vanhu vayo vane utsinye, vanoita kuti upenyu hwevamwe vanhu huve uzare nekushungurudzika nematambudziko. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera.
Ndinogoda kutenda mhuri yeZimbabwe kunyange nevazukuru vari kuuya kumatare vachitendawo kuti aiwa vari kubatsirika, zvinhu zviri kuchinja. Kunyange vari kunze vari kutumirwawo mishonga, aiwa vane maresults vachiti aiwa zviri kufamba vari kwavari ikoko. Nevamwe vari kunze kudaro kungoti muchembere vanenge vachiwandirwa nemabasa, asi vanozama kuda kuti ndibatanidze kuti ndikanotumirawo mishonga kudHO, vamwe ndonotumira kumabhazi eSouth Africa. Nguva dzedu dzine dzichisiyana, asi ndinozama kuti ndibatanidze vese vafare. Kune vamwe vanhu Gogo vanogona kuti isusu tine dambudziko reurombwa, uroyi, zvinhu hazvizi kufamba mumusha medu, asi nokuda kwokuti zvinhu hazvizi kutifambira, hatizi kuwana mabasa. Vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika, vakadaro vanhu munogona kuvabatsirawo here? Vanotambura zvokuti unotoona kuti panapa hapana. Ipapo ndinopadaira ndichiti kana zvadaro zvichienderana kuti aiwa hapana chouviri, kana vakasununguka tinenge takuti aiwa ngavauye vabatsirwe pachena, vabude zvavo pazvivhitivhiti. Aparambidzwi munhu kubuda apa uchibatsirwa pachena. Asi kana uchiti aiwa ina handidi, ndinonyara kana kutya kubuda pazvivhitivhiti, ndipo paunenge uchinzi aiwa uya yenyu mubvise zvouviri zvenyu. Zvinoenderana nezvamunenge mataurirwa kumatare maererano nedambudziko renyu. Aiwa kamhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira, Gogo MaGumbo ari kutaura kuti aiwa kana usina chouviri, nhamba ndidzo dziri parunhare. Chiregai kufonirai inini muchiti tosvika sei kwaGogo MaGumbo, vataura vega, vafonerei panhamba idzo dzinoti ini pamunondifonera pamwe ndinenge ndine rimwewo basa, kana kuti pamunofonera vanhu vatinoshanda navo vese kuSlyMedia TV, tinenge tiine mamwe mabasa atinenge tiinawo, vafonerei direct, motaura navo nhamo yenyu, musati ndisvitsewo. Ayo handisvitse vanhu, munosvika mega. Handiti aiwa tinotenda mazita enyu Gogo nekuti panguva yekuti titaure nevazukuru venyu, muitirwe zvakanaka, murambe muchibatsira vanhu vakawanda kwete vava chete. Aiwa nesuwo tinokutendai mukoma Sly nebasa renyu. Tinotenda. Okay. This is your Buddha TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yema ghetto youth, kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly.